Guys, oh my goodness, nasira day number 5. Mudhuri wedu mosvona wakwira kuna mudenga. Chabasa zvakauti wagona kuti chii chakazoitika zuro zvakare mahwindo akanga asara uye tava nemapuranga edu eroofing. Zama mako wakati makujera hwi. Chimbokwanisa vanhu. Ndoda kukukwazai mangwanani ano muzita raMambo Jesu tichingotenda Mwari kuti vanotiitire nyasha kuti patumazuva tiri pabasa redu. Muri kuti kudini mudhuri wedu wapera? Kana ndakatarisa mudhuri wapera uyu ndiri kunyemwerera
nemwoyo kwete nemuromo unoonekwa pavanhu kuti zvinhu zvirikuifadza zvakanyanya kunaka zvakanyanya kunyanya zvokuti kanyanya zvokuti mutoro wanga une muzukuru wakakomana wanga wakakurisa saka nokutova kwemba wagana tove pakutenda zvakadero mamkaseiko nhasi tadzokazve zvakanaka ndamukase ani zita rangu ndoda kuti ihwawo rera renyu nditi navo vasanzi Sharon ye ndafara mucho kuri sei kumba kumba kuri nani aiwa tinoziva oraiti ko mumwe nhasi ari sei kwaita oraiti nhasi tauya nemapuranga ekuti roofing kana kupfurira imba yenyu ichitanga aiwa saka vabatisei mapuranga acho aya mapuranga asekuraya kanibata neroko nesimba
Akadibata. Iwe, hekani bachofa. Silizei. Okuloba. Empotaura musizivise kuti mukuti kudiko neprogram. Tiri kutenda chaizvo neprogram iri pano. Nokuda kwetsitsi nerudo rwatiri kuita hama dzangu pamusoro pehama dzedu idzi. Nyaya iripo, tiri kufara zvikuru, imba yafamba. Takuratidzika kuti vakomana vazoe padhuze kupinda mumba mavo. Ngazvirambe zvichiropafadzwa, vanhu vachipa sekupa kwavanoita nerudo, kuti vamwe vedu vagare vakasunungukawo sezvatinongoitawo isu tose. Tinoda kutenda nokubata kwakadai hama dzangu. Amen. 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 Wana gogo yamutaurewo. Ndipo mvura moto. Botaura tenda chaizvo pano ndepamba pavo pakatora mukwasha wangu uyu ndemukwasha wangu. Tinotenda Mwari nemivamati vakora kudzokera shure. Tose tiri kutambura tichengeteiwo baba mai. Amen. Amen. Kwava vana kutaurawo vava isini ndikutinira auzvezitsene mkwachauzi ndo baba vedu nesiwo tioneiwo nenhamo makumbo ndatamba ipopa ndaka akumboinda uku tivabatise kuti vaona kuti mudhuri uyo wakazopera kumahwindo. Ndokwatakuda kuinda tichimbomirira kutiwo pakambogogodzwa tozomboita futi imwe vhidhiyo navo tichiratidza, tozoita futi maybe papera kuti tione kuti roofing yedu yapapi. Tozvitenda izvozvo veduwe. Isu tikange tapedza zvireve kuti tichange tichibatsira munhu wose wemugokwe, isusu basa redu takatopedza. Handiti uzofamba muchiudzawo vamwe kuti vazive kuti vanhu vatakafambira ndivavo, hakuna mumwe wachawedzerewa. Handiti handei akatibata neruoko oda kuwindo mudhuri wedu wakazopera, handi wangasiya usina zvinhu. Mubate muone wakazopera. Mwari vakatibata neruoko runesimba. Mwari we vakatibata neruoko runesimba. Mwari we vakatibata neruoko runesimba. Chitaurai sekuru. Wai chitaurai zvamaona. Aiwa, ndaona kuti mudhuri wayo wese wapera.
mawindow aiswa mawindow frame aiswa aiwanti notinda amen saka guys ndizvozvo iko zvino zvakuchimbira zvekuti signature finish class salute tochirwa pasi ati kufara haisi nyore kusimudza mudhuri guys haisi tombori nyore kana vanhu vambofoka chizoti unombokonwa kana kuvata uchitongoti mapuranga chamawanepi madhoframe chamawanepi mazengi chamawanepi zvofanira kunge zvichingomuka zviripo kuti zvauya sei vanhu vazhinji havazivi saka dambotendewo mashemarenzi aiwa mashemarenzi vakutenda notenda zvokwadi haisi nyore zvakanaka ndizvozvo awedzere saka tichakubatai gai zvakare handiti